Tichiswera masikati, rikaria. Tichirora, rikaria.
vote Zanu PF Wamunangagwa muofisi Sakupwanya muofisi Chititi muofisi Chitimanda muofisi Tapeta basa Yemuti Iyo uro Pamberi nekuwa kanyika edu Wamunangagwa oyo Wamunangagwa oyo Pasine machoti Aiwa ukatarisa development yandaita pandango pinda muno mumavhuku ndakasvika ndikati wana mumavhuku ari mwana weZANU PF haachabhadhara school fees ndikapinda ndikati aiwa kuti machinja tivaratidzo tinogona basa takaita zvasina kugona kuita taro fotwe Tarai, awanamba mfiro ifunga Kana tichina kwa kuti Ako nebasa, kwa kecha yako chayiku Waka takwa Mapoto waliko kwa haite Asitaka kwa misi la tara Tikatisha mwari Nekombi yako yelo ye Fomba uchenda mafuku tafara uchenda kutound Saka, anafani na kutenda Ndini na angu inimu unyaka Ndinoti mafuku tafara I surrender I surrender. Nekuti zvaona kuita izvo zvichamunyadzisa. Iwe unofunga kuti ukatarisa apa. Apa. Ugotarisa apa. Ugotarisa apo. Ugotarisa apo. Aiwa musi wa 23 August mawana ake. Aiwa. Nati isu tinotoka kupemberera my elections asati apera. Chese ngatiwe tamu no mu ground yes. Tichifara yes. Tichiti tapeta basa yes. Itawe history Nanzwa kuti panapa Pane wakomana Waifamba na munya Waifamba na chamisa Waifamba na beat yes. Asi wati aiwa Isu tola ufamele zibaba zinotara chokwadi yes. Wari panapa Wauya Wati, warina kupisa ma t-shirt au Wati, atichana kunzwa sema chinja zakari Tangu famba na ZANU PF Saka Awa Ya yeah, ya yeah. Munoona mukatarisa wakomana wa mukaona mukaona muri kuona kuti waona kuti aiwa uyu munya na chamisa na biti zvaitudza ndezvo kunyeba nasi wauya pamberi penyu wakati aiwa kana mukafunga kuti tiri kunyepa Regai tuwe pamberi penyu ma thousand na ma thousand aungana tikudze kuti takufamba nemi wakutopinda museo ya ZANU PF handiti tofamba nemi hatikusiyei tichange tinemi tichakupa iri garia kuti muziye kuti aiwa wana tiri kufamba nawo wakutoziya slogan yedu taurai slogan comrade Pamberi na kumredi, iti mnangwakwa. Pamberi.